mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kose kwamungava muri kumativi mana enyika tadzoka zvekare nawo ma-confessions. Message yedu yekutanga yakamira sekudai, hanzi ndinoti mukomana kana kuri kunzi ndikaroorwa chete ndinobva ndatotanga kutopenga, ndobva ndatodzoswa kumba kwedu. Makadi yenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchizopostawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 26 years ekuberekwa. Ndinogara muno munyika yevatorwa muSouth Africa. Ndakauya muno muSouth Africa mainge muri muna 2022 mushure mekunge ndasiya imba yangu. Chakaita kuti ndisiye imba yangu nanhasi zvinhu izvi zvichiri kundinetsa mukoma kuti chii chakamboitika pandiri. Mukoma nashi yangu haisi confession but it is a family secret yangu. Nyaya yakamira yakadai, inini ndakakura ndichigara naamai vangu kuWestgate, kunonzi kuchikomo, kuPrazi, kudhuze neNew Parliament. Tainge tichigara mukomboni, asi mai vandainge ndichigara navo havasi mai vangu nyakubereka, ndimai musara pavana. Inini ndakafirwa nevabereki vose ndichitori mudiki, takasiiwa tiri 2 nehanzvadzi yangu. Ndipo patakazotorwa naamai nini vainge vaine utsinye. Vaiti kana vachinge vabika tii vaisvipa garaurwa voisa mutii, zvimwe zvacho waitozviona wapedza kunwa tii yacho, but ndainge ndisina wekuudza nekuti mai nababa vainge vakafa. Saka pamba pataigara tainge tiri 7 vana koita mai vedu, saka tose pamba tainge tiri 8. Inini ndini ndainge ndiri mukuru kune vese vainge varipo. Ndava ne17 years ndainge ndisingaende kuchikoro. Ndakabva ndatsvakirwa basa nevamwe mai vatainge tichinamata navo vekuchechi kwedu. Basa iri rainge riri remumba, asi paiva pamurungu chaipo muwhite ainge achigara kuBorodalbrook. Pandakawana basa ndakambofurwa nemhepo. Ndainge ndava kudya chikafu chakanaka pabasa apa. Ndaipiwa mari yaikwana. Ndini ndainge ndava kuchengeta vanhu pamba. Ndainge ndatova a breadwinner. Vanhu vainge vava kudya vachiguta pamba. Semunhukadzi ndakazoita mukomana wangu vandainge ndava kufambidzana naye ainge asina hake mari but aiva nerudo kwandiri. Munhu ainge achindinzwisisa. Takadanana kusvika mukomana uyu azondimitisa. Pandakaziva kuti ndainge ndava nenhumbu, ndakabva ndatizira ndikaenda kumba kwemukomana ainge andimitisa, aigara kudomboshava kunonzi kwaMungate. Ndakasvika ndikatambirwa zvakanaka nehama dzake, ndikatanga kugara asi ndiri kumurume. Ndainge ndava kuita dambudziko rekuti usiku ndainge ndisingarari. Dzimwe nguva ndairota ndichienda pasi pemvura asi hapana hangu chandaiona kana kudzoka nacho. Dzimwe nguva ndaitonzwa riri voice richitaura munzeve dzangu richiti, iwewe kuita murume ndinoda kuona. Kana kuri kunzi ukazoigara imba yacho iyoyo. Izvi zvaigara zvichindinetsa, saka ndaingofunga kuti dzogona dzingori hope chete. Ndakambogara zviya zvekushinga. Saka zvakazoitika mukomanashi ndezvekudai, pakarwadza mimba yangu handina kusununguka mwana wangu zvakanaka. Ndakaita zviya zvekuitwa operation nekuti ndainge ndatadza kupusha mwana. Nekuda kwesituation yeoperation mai vangu vakabva vanditi, since uine mwana mucheche hazvichaite kuti udzokere kumba kwemurume wako nekuda kwekondisheni yako, ungatozoenda kana uchinge wapora. Ndakataura nemurume wangu ndikamuudza kuti ndichaenda kwamama kumbonobatsirwa basa. Murume wangu akatofara nekuti aitoshayiwa kuti achazvifambisa sei, nekuti ainge ari munhu ainge achienda kubasa, mabasa aya ema-part time. Saka ndakagara kumba kwedu mwedzi miviri. Murume wangu aipota achiuya nechikafu but zvainge zvisingafadzi. Amai vangu vaigara vachicomplaina kuti murume wako murombo. Ndainge ndisingatarisiri kuti ungaroorwa nemunhu akadai. Vaingotaura mazishoko anorwadza chete.
ndakazopora operation iyi. Ndikafonera murume wangu, akauya kuzonditora nemwana, tikaenda kumba kwedu zvakanaka. Ndava kumba kwangu ndikatanga kunzwa mazwi aitaura kuti rasa mwana kana kumuuraya. Saka pandainzwa izwi iri ndaibva ndabatwa nemhepo. Zvese zvinenge zvava kuzoitika ndinenge ndisingachazivi. Ndaitozoudzwa nemurume wangu kana vanhu vemuraini kuti ndanga ndichipenga ndichida kuuraya mwana. Mukomana dambudziko iri rakaramba richikura. Murume wangu akambozama kufamba neni, asi pataifamba paibuda nyaya dzekuti matambudziko angu ane hama dzangu mukati. Murume wangu akazosvika pakuzvitadza zvemba akandidzosa kumba kwedu. Pandakadzoswa ndinonzi ndaipenga, kurwara nepfungwa chaiko. Asi ndichisvika kumba kwedu, murume wangu paakadzokera after 2 days, ndakasara ndikaita normal, kuita kunge munhu ainge asingapengi. But pandakabva kumurume wangu ndainge ndasungwa netambo. Murume wangu paakanzwa kuti ndainge ndava bo, akadzoka zvekare akanditora. Takangogara 3 months chete, dambudziko riya rakabva radzoka zvekare. Hama dzemurume wangu dzakabva dzazotora mwana, vakabva vandidzosa kumba kwedu. Ndiko kuparara kwakaita imba yangu. Pari zvino pava ne2 years imba yangu yaparara. Kubva pandakadzoswa kumba kwedu, handina kana dambudziko randiri kusangana naro iye zvino ndatova normal. Kuri kunzi ndikaudza munhu kuti ndakambopenga anozviramba. Saka dambudziko razoita kuti ndinge ndichiuya pano mukomanachi inyaya yekuti ndakawana mumwe murume ane mari, asi murume uyu haabhilivhi zviya zvemaprofita. Asi murume uyu ari kuti ari kuda kundiroora this year muna December. Saka madates atovapo musi wa 24, akatopa madates kuhama dzangu. Imwe mari yacho ndini ndakatochengeta yeroora. Asi chandava kutya mukoma ndechekuti urwere uye unogona kudzoka futi. Saka ndiri kutsvakawo muprofita anokwanisa kundibatsira. Ndinoda anogona. Ndokusaka ndauya kuruzhinji rweZimbabwe nekuti ndiri kutya kuti imba yangu inokwanisa kuzoparara zvekare. Mhando yemuprofita wandiri kutsvaka, ndiri kuda munhu muprofita anogona kuita a go back to sender, nekuti I am suspecting kuti amai vangu vanenge vane zvavanoziva zvavakaisa pandiri, uri mweya weshayisano, kuti tisaita chinhu chinooneka muupenyu tingoramba tingori pasi pavo tichikumbira. Ndanga ndichikumbirawo kwamuri mukoma muise nyaya yangu kuruzhinji rweZimbabwe. Kana paine anozivawo munhu anogona go back to sender, please contact brother Nash kana kuisa namba dzemubatsiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi pane mweya weshayisano. Kana usati wakambosangana nazvo unokwanisa kuti idzi dzingori nyaya, but zviriko, mweya weshayisano uriko. Ende zvinotoitika. Asi kana kuri kunzi unenge usati wakambosangana nazvo, unenge uchingoti dzingori nyaya, hakuna zvinhu zvakadaro. But kana uchida kuona kuti mweya weshayisano iko, chimboedza kuti unge uchinzi ndiwe unotanga kungava kuri kuvaka imba, kutenga stendi, mungava muri mutauni, kutangawo business risati rakamboitwa na anyone mudzinza. Ndopa unobva wachizoona kuti mweya weshayisano uriko, ende zviriko futi. But ngati vabatsireiwo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Kana kuri kunzi munenge makamboitirwawo izvozvo, makagadzirwa zvekuti wakatanga business but wotoona kuti pane munhu ari kurwa neni asiri kuda kuti ndinge ndichisimukira, you can come to my inbox, even ku Facebook you can send me a message, then I will read my confessions enyu panapa. Kune vamwe vari kuuya vachiti vari kuda zvikwambo zvekutenga. Aiwa, isu hatitengese zvikwambo. Ndo mamwe mamessages ari kuwanda iwawo ekuti nditsvakirewo munhu anotengesa chikwambo, ndikuda kuita chekutenga. Ndo vamwe vanhu vanouya kuinbox vachiti ndaomerwa, ndagumirwa neupenyu, zviri nani kuti ndingoromba once and for all, ndongoenjoya mari. Hanzi neumwe ndotongoti
kuti wafa muchigemu chacho, kunyange ndikanzi ndachekereza amai vangu inongova wafa. Zvakangooma azvo veduwe, but tinenge tichidawo masecrets nemaconfessions nematestimony, so you can bring those secrets and confessions and testimony as well. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi yenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchiposta nyaya yangu, asi pamuchange mava kuposta please vigai chitupa changu. Inini ndiri murume ane makore 41 years ekuberekwa, ndinogara kuHeathcliff paDust, mukomanda weyawo nenyaya yangu pano padare. Muhupenyu hwangu ndainge ndisingambobelieve kuti chinhu chinonzi chipoko ndaingoita zvechikoro, ndaingozviudza kuti inyaya dzemabhuku nekuti ndainge ndisati ndakambosangana nazvo. Asi kana uchinge wazosangana nematambudziko akadaro, ndipo paunotenda wega kuti zvinhu zviya zviriko. Chekutanga mukomanasha, ndidi kuti vanhu vazofambisa nyaya yangu nepasi sipo, nekuti handina kunanga munhu kuti ndakaona chipoko chaJinimbi, asi murodhi yake inoenda kumba kwake ndimo mandakatakura chipoko chemupostori. Nyaya yangu yakamira sekudai. Inini ndine vakadzi 2. Mhuri yangu yekutanga inogara kuHeathcliff, then kudomboshava kune small house yangu kune mukadzi mudiki ane mwana 1, saka ndinopota ndichienda ikoko kunoona mhuri yangu dzimwe nguva. Small house yangu inogara kwaNyamande kudhuze kwana Jinimbi, ndiko kwandakamutengera kapisi kekuti ange achigara ikoko nemwana asinawo pressure. Zvakazoitika mukomanachi ndezvekudai. Last week ndainge ndanetsana nemukadzi wangu mukuru pamba painge pasingagariki. Ndakabva ndati zviri nani ndidrive motikari ndiende hangu kudomboshava ndinorara ikoko. Ndodzoka kana hasha dzemukadzi wangu dzichinge dzaserera, nekuti mukadzi wangu mukuru anoti kana achinge atanga hondo anoita sekunge munhu uya anenge akagarwa nemweya yetsvina. Ndakabva ndamutsa motikari ndikabuda, kwainge kwava kuma around 10 p.m. time dzandakabva kumba kuHeathcliff. Ndakarova motikari ndakananga kudomboshava. Ndasvika panonzi paJinimbi 10 off, pane third road yakagadzirwa naJinimbi inoenda kwaNyamande. Ndakapinda muroad, ndangoti fambei zvishoma, ndakaona murume ainge akapfeka t-shirt yewhite neshort rewhite, akatakura chibhegi chiya chinotakurwa nevanhu vekumasowe. Aiva murume ainge achimisa motikari. Ndakamboda kupfuurira, but umwe mumwoyo wakanditi mira unge uchitakura munhu uyu. Chinhu chakanyanya kuuya mupfungwa dzangu ndechekuti ko akazopondwa, inini apa ndamusiya zvozodii mangwana. Ndakamira ndikabva ndamutakura, akapinda mumotikari asi haana kuda kugara kumberi, akabva agara kuri kumashure. Ndakatoseka hangu naye, ndakamuti mudhara, mabva mada kugara kumashure, mava kundiita taxi driver wenyu here? Akabva ati kuno ndiko kune space yakanaka nebhegi rangu randiinaro, inini ndinoshandisawo motikari yerudzi rweToyota Aqua. Saka akwira, ndakatanga hangu kutaura naye nyaya ndichitomuti madzibaba muri kuenda kumasowe kupi? Akanditi handisi kuenda kumasowe asi ndiri kuenda kugomo rekwaNyamande, kuya kwakambobuda mari. Makambokunzwa here kuti kune gomo rakamboputika mari yegold kuno kudomboshava, asi pari zvino hakuchina hako mari. Inini ndakabva ndati ndakambozvinzwa asi handisati ndakambosvikako, nekuti handigare kuno, ndinotoitawo zvekutouya kuno apo neapo. Murume uyu akabva ati ndiko kwandiri kuenda, ndine munamato wandiri kuda kunoita ikoko kugomo. Ndodzoka mangwana makuseni kana ndichinge ndapedza minamato yangu. Tiri munzira, nyaya dzakazotanga kutsva, tainge tava kupinza nyaya dzakasiyana siyana. Murume uyu akabva anditi madzibaba, kana mazogara musafa makabata mishonga, dzidzai nekugutsikana nezvinhu zvamunenge mawana. Ndakabva ndati imimi ndimi vagari vemuno mudomboshava, tiudzei nyaya dziri kungoitika dzinotyisa kuno kudomboshava dzezvipoko. Akabva atoseka hake
zvikanzi mazuva ano kuchawanikwa zvinhu zvakadaro here zvakaita sezvipoko. Ndakabva ndati zvinotadza nei kuwanikwa, nekuti kuno kudomboshava kune nyaya dzezvipoko dzanetsa, saka tava kutotya kutakura vanhu usiku. Murume uyu haana kuzodaira, akabva achinja nyaya ndokubva apinza nyaya yaJinimbi akati mukomana uyu akatibatsira kare, pano taifamba netsoka kubva kushowground kusvika kwaNyamande pasina motikari yaifamba, road iyi yainge iri dust. Nyaya dzakazowanda, ndakarova mota ndichingodarika pamakuva ekwaJinimbi tava kuda kusvika pamba pababa vake. Murume uyu akabva ati inini ndava kusara pano nekuti pana bhururu wangu wandinoziva wandiri kuda kutora. Ndakabuda murodhi ndichida kuti adzike, asi pandakacheuka ndakaona mumotikari mainge musisina kana munhu, asi bhegi rake rainge riripo rewhite rekumasowe. Hana yangu yakatanga kurova. Ndakadhiraivha motikari ndikaenda kumashops, but time dzainge dzapera. Ndakasvika ndikaona vamwe vakomana 2, ndakataura navo ndikavaudza nezvebhegi randainge ndasirwa nechipoko. Vakomana vaya ndivo vakazondibatsira vakaenda neni kuno mumwe muprofita uyo akazonondinamatira. Ndiyowo nyaya yangu iyo yandiinayo mukoma. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Ivo vari kuti pane imwe message iyo yavakatumidzira zvekare hanzi mukoma, dzimwe nguva ndava nedambudziko rekuti dzimwe nguva ndinokwanisa kubatwa nechadzimira, like ndakambobuda ndichitoda kutoenda kunotenga chingwa, but ndakazoshamisika ndava kutoda kutosvika kuMondoro. Vakadhiraivha kubva kuHeathcliff kunobuda kuMondoro vasingazivi kuti vari kuenda kupi. Apa hanzi handina kana munhu wandinoziva kuMondoro ikoko zvekuti ndingadhiraivha motikari kufamba kuenda kure kwakadaro. Hanzi it was very difficult to explain to my wife. Mushure mekunge ndadzoka, mudzimai ndakamuudza zvainge zvaitika, sezvo tiri vanhu vekuti tinogara tichingonetsana. Saka pandakamuudza kuti ndainge ndabatwa nechadzimira, akangoti kana muine hure renyu ramainge maperekedza iro ramainge maenda naro kuMondoro chingotaurai, because tatoneta isu nekungoudzwa nyaya dzinenge dziine chihure mukati. Saka ndo imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Yo, hanzi ndakaona chipoko. Ivo vari kuti kana usina kumbogara wakasangana nazvo, hanzi unokwanisa kufungidzira kuti maybe dzinenge dzingoriwo nyaya dzevanhu vanenge vachingotaura, but zuva raunozosangana nedambudziko ndopaunozoona kutoti zviriko ende zvinoitika ende zvipoko zvitoriko zvechokwadi. Let us try to speak with our brother in the comment section. Kana makamboona chipoko chemupostori kusaiti ikoko hanzi kwaNyamande, if you have ever had such a spiritual encounter, you can come to our inbox and you can share with us your own side of the story. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu pandainge ndiine 14 years. I still remember very well. Ndiyo nyaya yandisingafi ndakakanganwa, even though zvakaitika apo pandainge ndichiri mwana mudiki when I was 14. Iko zvinozvi ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Vanogona kubatanidzawo nyaya, please ndibatsireiwo. Handizivi kuti ndo kwakabva here matambudziko angu, ndo pazvakatangira here mushure mekunge ndaonawo chidhoma. Saka ndinongopinda mumarelationships nekubuda. Ndakatomboedza wani paya mukatondipa mafone numbers umwe murume uyu ainge ari munhu bo chaizvo. Takasangana muno muJoburg, tikaenda kumba kwake after tawirirana. Mukoma murume iyeye
akasvika kunditi it's okay, zvaramba, you can go back to your place. Saka ndakabva kumba kwake iye achitozvishora because zvakaitika mukoma takaita kuda about 2.5 weeks tisati tasangana, tainge tichingotaura pafoni, but you know, mazuva ano kana mukangotaura pafoni munopedzisira mava kutoita mavideo calls. Saka tainge tava kuita mavideo calls, and pamavideos ndaitoona kutoti zvinhu zvose bomb, and neniwo kusaidi kwangu bo chaizvo. Saka ndakazoenda mutauni ndokubva tachizosangana, takaita Uber tikaenda kumba kwake. Tasvika kumba kwake sevanhu vainge vachangotanga kungoonana musi iwoyo, tainge tichitongonyarana. So we waited until kunze kwazosviba, ndipo pandakabva ndachizopinda mumagumbeze iyo achinditevera. Ndikangoti it was somewhere around kuma 8:30. Saka tava machira takaita romance kwekanguva kapfupi pfupi sevanhu vainge vachitonzwanana kutodaro, ndipo patakabva tachizoti tinge tichiita bonde. Akaedza kuti ange achipfeka butiro, zvakaramba mukoma. Patainge tichiri kuita romance zvose bomb, but kungonoti abata butiro kuti ange achiripfeka yakabva yatongoponja, and takaedza kuti tinge tichiimisa, but zvakaramba. Pandakazoramba apo paainge ava kuti zvimwe kuda kana kuri kunzi tikaita tisina maybe inokwanisa kudzirwa, ndikati izvozvo hazviiti kukana uine chirwere, kukana inini ndiine chirwere. Saka ndakaramba. Mukoma akazongotanga kungofila somehow because ainge atotadza kutorara neni. Ndikabva ndachizoita Uber ndokubva ndachizodzoka kumba. That very same day ndakazosvika kumba kuda kuma 20 to 10. Saka ndo zvinowanzokuitika izvi kana ndiine murume wandinenge ndichangotanga kungodanana naye. Saka kubva ipapo akazongotanga kungondi-ignore, which has brought me to your confessions. Ndiine yanguwo confession muzuva ranhasi. Zvakaitika ndiine 14 years. Ndakatorwa navatete vangu vakati vainge vaine shamwari yavo when I was 13. Ndikatanga kushandira shamwari yavo, ainge aine maflea markets nemabhawa. Saka ainge aine murume wake nevana vaviri, but pamba pavo ndichitanga kushandapo vainge vakandiudza kuti paiva paine imwe room yainge iri spare bedroom, iyo yavainge vakati yainge iri spare bedroom yemwana wemurume, the first born, ainge atokura kutondidarika. Saka vainge vakati paanouya kuma holidays ndo mumba maanenge achirara imomo. Saka vainge vasingadi kuti room yacho inge ichizoshandiswa, but akazoti auya for a holiday, it was during Christmas holidays. Ndini ndaitorara naye. Ndakazomubvunza kuti sei asingafarire kurara murumu make. Akabva ati pano umwe murume anouya kwandiri ondiita mukadzi wake, ndokusaka ndisingadi kuraramo murumu imomo. Saka zvakangotanga kungondinetsa. Ndakazoti ndava ne14 years. Nerimwe zuva ndakati ndiri ndega mukoma, ndo pandakanzwa dom remuspare bedroom imomo richivhurika. Saka sezvo ndainge ndiri ndega, ndakafungidzira kuti maybe yainge iri mbavha yainge yapinda. Ndakatotora mop, ndikati kana iri mbavha ndinoibhura nemop. Ndokubva ndatanga kufamba ndikapinda mupassage. Ndakangoti ndichinodongorera muspare bedroom muya, ndakabva ndachizoona kuti mainge muine nyoka. Ndokubva ndaona kuti yainge isiri nyoka chete, asi painge paine hari iyi mumupendero mayo yainge yakasungwa nejira dzvuku, uye zvekare painge paine kamwe kadhara kainge kakatorelaxa, kainge kakatorara kakaita zvekuzembera pahari iyoyo. Saka nyoka ndiyo yakandiona, dhoo rikabva ratovharika. Ndakabudamo mumba ndichitiza. Ndakangoti ndichingobuda chete ndokutonzwa gedhi rava kuvhurwa. Vainge vari vanhu vandainge ndichishandira, vakandidzinga basa musi iwoyo. Asi chakandishamisa ndechekuti vakazondipa mari yepay yegore rose. Vakati ndo mari yako yawanga uchazoshandira kwegore rose. Mari iyoyo ndiyo yatakazoshandisa naamai. Tainge tava kuita zvekufamba tichitenga mukaka, then tobva tachizodzoka nawo muHarare, tobva tatanga kuutengesa
tikazobva kumusha tainge tava kutogara muHarare, ndipo pakabva stati yacho ipapo. Ndo zvakaitika izvi apo pandainge ndichiri ne14 years, handifi ndakazvikanganwa. Saka ndizivi kuti ndo zvinokonzeresa here kuti zuva rekutanga randinoti ndinenge ndiine murume tikada kuedza kusika bonde zvinoramba. Kubva zvandakatanga kuita zvemujolo the first night zvinoramba, asi murume iyeye kana akaramba aineni anopedzisira atova bho, but zvinenge zvichimboti kana zvikada kuuya zvinouya, anotoshaya simba. Ndakambogara neumwe murume takachovha kuda 3 months or more asingakwanisi kurara neni, achingoti kana auya pamusoro sikarudzi yake yobva yatoshaya simba. Saka kune avo vangava vaine ruzivo, please ndebetsereiwo. Shuviro yangu ndeyekuti dai ndakwanisa kupindawo mumarriage. Zvandakaona zvingava zviri izvo here zvinganzi zvingakonzeresa kuti ndinge ndichizonzi ndinotadzawo kuvaka musha. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndakaona chidhoma chakarara, hanzi chainge chakatozendama zvacho pahari apa nyoka ichifamba. Zvakangoma hazvo veduwe, zvinhu zvinochengetewa nevanhu mudzimba dzavo. Saka vari kuda kuziva kuti chingakonzeresa, chiri kukonzeresa kuti vange vachizosangana nematambudziko avo avari kuti vari kusangana nawo, ekuti kana vaine murume for the first time around, hanzi murume iyeye anotoshaya simba no matter what. Hanzi kubva zvavakatanga kusangana nevarume pabonde, vari kuti mukoma avo vamwe avo vandakavapa mafone numbers avo, hanzi vanoteererawo chirongwa chedu, hanzi ndisvitsirewo shoko kana achindida namba dzangu achiri nadzo. Maybe he is my soulmate, maybe kutaura kwandaitawo nyaya iyi anokwanisa kundinzwisisa. It is not his fault and it is not my fault. Handitoziviwo kuti zvinokonzerwa nei. Saka mukoma, hoping kuti you are still listening to our channel, kana mukanzwawo nyaya iyi zamai kuti munge muchitaura navo, kana kuti munouyawo nenyaya yenyu motiudzawo kuti chii chakaitika, so that we can also understand. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mwana sister yangu, my big sister, ainge aine chipo chekumhanya, especially marathon. Zvandakazoita mukoma ndezvekuti mushure mekunge tatukana nasisi, then ndokubva tachizogadziriswa nevehukama, ndakabva ndachizoenda kuDragon City. Ndaenda kuDragon City ndakabva ndachizoona mamwe masneakers ainge akanaka kwazvo. By then sisi vainge vambodzokera kuZimbabwe because vainge vachinetsana nemurume wavo zvenguva refu. Saka ndakabva ndachizotenga bhutsu dziya ndikabva ndachizoenda nadzo kune vamwe madzibaba ava mukoma vanogara kuIvory Park, ndiko kwandakaenda ndokubva vachizovaka munamato. Mwana wasisi mukoma akasvika pakuita chirema mushure mekunge atsikwa nemotikari, and the funny thing, zvakaitika mukoma akangotsikwa gumbo nemotikari yainge yakatomira muHarare mutauni. Zvakaitika sekutamba sekuseka, chatova chirema, anotofamba nemudondoro, asi ainge ari mwana ainge achigona marathon, aitozivikanwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. Saka kungonetsana kwamakaita nesister yenyu, motoona kuti kutoremadza mwana makatoona kuti zvitori bho. Zvakangoma hazvo veduwe. Ngatitaurei navo mucomment section. Toda kungotenda kunemi vose avo vanokomenta nekubatsira vana haidi nekulaika mavideos edu. Thank you very much. Ndichatsoka zvekare neimwe episode. Musakanganwa kuzodongorera kuZim Confessions back up.
na Aunty Mamoyo, we are busy designing the studio for you guys so that we can do ma podcast. Zvimwe kuda nekufamba kwenguva, those that are around Polokwane vanenge vachidawo kuzopota vachiuya kuzoitwawo ma interview, munenge makasununguka tichiuya muchiuya, then we can have a conversation if it happens kuti tichazokwanisa kukuunzirai chirongwa ichocho. So keep your eyes wide open. Very soon we'll start to do that show as well.